mudzidzidzi wenyaya yana nchikudza yaifeya yai ndechokwadi nditori virgin pandiri pana Since 1980. kondomi ndomhanyire Wangu uchimboita ipesa. iwe isiye zvangu Ini kutodonokera boss akumbonzoka feeling kachotosvika. mai mwana hanzi unodikitira iwe usati wasvika pauda kuenda urunzwa hanzi zvinonetsa unzwa hanzi zvinorwadza iwe I want to experience it personally. Kunozvinzwira ndega. magi hanzi kana iri first time soka process yacho inoreba kudai urunzwa and ine macomplications ainawo so zvokuti iwe virgin voter zvangu. Ndakanosvitsvagira information iyi ndega maofficial channel. Iwe vanhu vanenge vachitiudza zvinenge zviri pasi apa underground. Go through official channels nega. Yipi official channel yacho? Hanzi. Yipi? Ndakanozoona ndegeni papage yezesu. Anditi vane Facebook page, Twitter handle, Instagram ariko. Ndikanoona ndega zoti 30 July. Yipi information yacho yauri kutaura kuti wakaona? 30 July. Au zviri kuzivikanwa nemunhu wese. 7 am to 7 pm. Takazvinzwa paredio saka ndo information yauri kuda ndichiendera nayo. Aiwa handiti once wasvika chamira muqueue handiti. 10 yako yasvika wabudisa zorapa. Wakubudisa identification yako chitupa kana waiting pass in a picture or your valid passport. Wapedza ipapo wakuchekwa zita rako pavoters rwanda wakaregister. Asa ngoda kugumira pa process yo. Iwe hanzi zvinonetsa kani. Vanhu. Wobva ipapo zita rako riripo muvoters row wakunopiwa 3 maballot paper ako. 3? Yes, 3. Iwe asi tunoita 3 mapresident muno. Aiwa ka presidential, national assembly ne councillors. Nandati takuita 3 kama president. Wakunomaka kugune kako kadika kakane indelible ink. Isingadzikizeke zvekumhanya kuti usana mochidzoka. Ipapo vakagona ipapo vakapagona shamani uzoti kuna vanhu vane dhimoni rekuvhota anoda kuramba achingovhota ipapo wakutopinda ballot booth ako wakuisa mamakini ako 1 2 3 pauri kuda peta kapepa kako wakukanda mbosi wapedza chete watopera iwe magi iwe hanzi navanhu process inonetsa iyi unoudza kuti zvatopera kudaro usina kumbobvunzwa kana kuti zvana chifi kunzi chifi wako ndiani chichichi hapana handi information wakasiya kudhara pawakaregister here apa wakutononisa x wako pauri kuda pauri kunzwa mwoyo wako wakarerekera ndizvaro chete unozasa ndikutofunga kuti chandiregerera kuvhota makore esa yachi akakunzwa nevamwe vanhu vanenge vada kuintimidita nekunyepera vada munhu anoziva but hanzi uyu munenge mune kamera kamera yekupukwa muna kamera hanzi wakatoisa x pasiripo unotoonekwa kunzoisa pasiripo ndepapi iwo pasi saka nokudzota hapasiripo ndiye iwe siye zvedu hanzi kungoisa pasiripo chete magi usavhota neuda ndizosvika pakunovhota musoro wakutemerewe uchiko usadaro iwewo aritaure wakanzwa nani